what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Zimbabwe imanya dakabatesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Baba na mai sarai zakanaka tiende kuondo sunungre Zimbabwe ropa rangu muchazori ona pasi pe mureza ropa rangu muchazori ona pasi pe mureza. Ndio chimwe ndio rimbo taimba amaina baba musandi chema kana ndafa neo dini ndakazvida zvekufira povo newamwe amaina baba musandi chema kana ndafa nehondo dini ndakazvida zvekufira masi pamwe chete newamwe. Sekuziva nekuona kwamuri kuita tiri kufamba kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzenyika, Mashonaland East, Mashonaland West, Harare, Bulawayo, Manicaland. Kumidlands tiri kuya ikoko uko kwatiri kuita hurukuro nevarwi vehondo yerusununguko. Chinangwa ndechekuti varwi vehondo yerusununguko vataure vega nhoroondo mumwe nemumwe yaakafamba mukusunungura nyika yeZimbabwe. Mungave muri murwi wehondo yerusununguko, mungave muri vabereki vaidaidzwa kuti povo panguva iyoyo, ungave uri mujibha, ungave uri chimbwido, kana uine basa rawakaita mukubatsira mukusunungurwa kwenyika yeZimbabwe, tibate panhamba dziri kubuda pazasi apo. Tinouya togara newe pasi toitawo hurukuro newe. Nhasi tiri kupi? Nhasi tiri kuMashonaland East Province kwaMutoko, munzvimbo yaSabhuku Jane, uye zvakare riri dunhu raMambo Mutoko, uko kwatafambira rimwe gamba rehondo yerusununguko kuti tiite hurukuro navo vasiyewo vataura basa guru ravakaita mukusunungura nyika yeZimbabwe. Baba makadizve? Ndio makadiwenyi. Tiripo naro kazuva kuno kwaMutoko. Zorapisa. Rapisa. Na chikafu chacho chakutoshatiwa. Chakutoshata. Apa manga marima makapembera yanaya. Sure. Anditi ka. Talimeka. Anditi. Kanyanyisa. Aiwa, tinotenda. Baba, patasvika yanga ingori gono anditi, asi gono harisiri zuva zita rekuzvarwa naro ka. Aiwa. Zita rekuzvarwa ndiani? Ndonzi Katsandi Maudza. Katsandi Maudza. Ndio riri pachitupe. Saka Katsandi rakabva kupi? Kundotendiwawo. Na baba namai. Muna rangasirira sekuru here zvidzi. Aiwa. Rakatangira pamuri? Sekuru wangu wananzi Wamaodza. Wamaodza. Anditi. Muno maMutoko matigere kana nzvimbo yatigere nei ndo yamakaberekera zvakare? Ndakaberekwa paMutoko kuchipatara. Asi pamusha paigara nababa? Kumusha village Kakomwe. Ndio kupiwo? Kumadarika vanabona makara kumusoro. Papona makara pachikora? Nechekumusoma mahombe aruka. Anditi. Aiwa. Tinotenda. Mumuri baba makazvarwa muri vangani? Takazvarwa 36. Vasikana 4 nevakomana 2. Vakomana 2. Asi ndimi dangwe?
aiwa Eh. dangu msikana Okay. koya mkomana koya msikana koya mkomana koya msikana Anditi. Saka ndokukurira zvakare kunzvimbo ine. ndakurira futi munzvimbo ine kwa mtoko Anditi. Tichitasa panguva yamakakura nekuzvarwa baba inogona kunge yanga itori nguva yehondo. Muchitanga kunzwa imimi kana kuti kuziva chinhu chinonzi magandanga kuti makomrades vakasvika kuno kunzvimbo ipi gore ripi kana muchiri kurangarira? wakasvika mugura 77 wachibva chimwe chikomo chikusaidi kwediko wasvika kudaro ndokubva tsika 1 wati tiri wana wenyu ndauya kuno ndoti tizvinyika wanitama wataura nemi vanhu vozobva nzidainzaiwo mwenyu mutigadzirirewo chikafu shivabva vatakwira mugomo muye takwira mugomo muye watama kutaura kuti isi tiri wana wenyu tinoda kusunungura Zimbabwe tinoda kusunungura Zimbabwe saka da kuti taure nemi tikadai mukasitona tichiuya musoreke kunyaya kusha tatakwira mugomo muye tagara taurira kuti nguwa ati achidzika henyu sister akaenda vaenza nakomrade anawo vaenza nakomrade Dewe komrade Dewe komrade Foni na komrade Remai wakangudaro nakati wandei vavadzika kwatasodzika mugomo mume tikambotadzika manje isi toda kuita sewo tikuda kuti tiende nikuona kana mumwe wechidiki wanenge wakabata futi kuti ndingazvitadzi here izvozvi handingazvitadzi mona saka watasienda iri kumusha tichipota chiuya saka iwo wanga wachipira wakadai wanga wasingadzike bao wanga wachipira kuti kana takuzodzika tokwanisa kuzokutorai wazouya futi mugomo muyomo toda kumwana wechidiki nawamwana mai anenge weti wechidiki waya ndokubva waita sei tadainziwa batakwira mugomo muye toda chikafu wagadzirwa chikafu chechi kwakukwira nacho towapa pedza kuwapa totandara imba nzitai morari wakimba morari topedzisa vanzi achiendai yobva waenda waibva kukwira wachibva waimba kwana manyenga uko waenda nekwana madzande kuti kwaenda kana wadzika waibva wazoya nekwana mushimbo bva wadzika wakadai nekumakahawo wakudzokera kuenda mudzasi asi panguva iyoyo nzvimbo yache varungu kana kuti masoja aSmith vaifambawo waitouyawo saka maitonzikana unopota muchiita sei kana manzi wafunshira kuti varungu mukasika kutizivisa kana tawazivisa manje wanenge wondogara wari varetiwo ndoti chadai kana chikwanisa kuti waenda kawaita sei kogarira chibva wapfuura saka yakazosvika nguva yekuti muchiendawo manje zvosvika manje vamwe bva watasi takambobva kubva tamboenda kuHarare kubva kuHarare timboshandashanda zano zvimwe anochitikinyani wakuru matora taenda chitupa tatora chitupa tatora chitupa kwe batanzi basa rapera batagara maishanda basa reya mamunu factory alright masasa batabva tambogara kumabhuku tona zvikunetsa tamboenda kushizhanje tambogara kushizhanje tadzika futi kuya kunoko vanhu vanga kuti mukipi vaisa mukipi manje tambogara mukipi miyo tiona wachibva waya futi makomrades payapisa wakipi tadzoka tatiza kubuda kunze vanhu kwaduka takura futi yakapiswa nemakomrades yapiswa nemakomrades alright kwakudzoka kumatongo kuyoko zvikatombonetsa nemadhiye tati chitowa futi nemadhiye anomota dzawa madhimudhimu aya kwakudzoka kipi okay dzoka kukipi kuyoko wanguwa futi vazoya ichipisiwa patadzoka kunze zvachose tadzoka kwekuya yoita nharo kwacho vachititora saka papazonzi imwe gurupu nanomakomrades aya tikuda vanhu kuti tienda nawo saka inini handisipo mubva waenda ndizondikwati vamwe waenda zvakangondibva hapana kupedza mazuva wachibva waya futi kuti pakwatumwa komana kwabva kwanyakuchena yabva wandosvika mukandiona munhu mubodzi motaura kuti tipei tikuda vakomana avo sio pataita sei
Batawe bata mkomana ibo hata ndatobuda kukipi. Bananza shughuli himbe nanda washa bandazo kafuti kukipi nichimanya. Shika mkipi mimi iyo anapobuda ile nikata nopane ndakanga mandakanga ma hapa andipa waibuda mukipi wa nyoro wakana ku anabuda wa ndio pa regis bandapinda ndashikana na mai wa rutuma how to job breakfast kingwa dzoka nikata hapa ndinandasia ndatola zimehembe zangu ndaisa pete ndaisa mkabeki ndobuda ndoti zenge ndoti ka distance ndatanga kutomanya kumanya kusvika kumba kwiyo kwa uchinja ndabatana nawamwe nokumana kwanya kuchena waye ndadzika ndaenda kumavhurasi aizana na kumana kwanya kuchena nditemba na mwana kustasha alright mwe washainzi temba mwe ainzi George temba na George ndasvika kwanya kuchena tiso fika kumavhurasi soranga utodoka shenzi wakumana page kafi wa manji tutofamba tapinda paya tapedza kuja chikafu chechi tiso wangu wasunga zvima card box zvandakaisa maswiti milk mukaka nemabifi nemasoyi tamanda takutenda izvozvi zvimanya izvo maida zviyezvi zvaita tiso pinda murodi tiso ndakaita single formation pane ngopta chitsika mumwe ndipo nofana kutsika futi iwe ipo nosimudza gumbo rako machitsika ipapo tasvika kuboda pangu kutoti nguva tiri paboda paya pakwaenda wakumana security kumbona kwakamira sei kwanza kuli nani ipapo takuora nonyota anga muna kutoba chipisa tapinda mukati patsika mwe ndipo unofana kutsika uta kupinda paboda paya takapinda nochakachita ruvhesi toita nguva bhawa kuchienda ukasiwo muita sei kuendawo tapinda patayasvika panenzi pamabanana Mozambique umo ndapapaya takambopapedza svondo tiripo tosipapedza chisangana nawo makomrades angamba traina kuTanzania achipinda tiso kanzi handei ataenda panenzi pakatumba paya bata no security zidalikirai tasvika pachangara tava pachangara tatasvika uno wamwe wakanga wabva mbiri pana makosa uko tatoti tatowanda kanzi chigadzirai tiende takaenda Mutete tasvika takutsika patanzi motikari tayambuka hwizi mazoe tasvika Mutete pabhadhari yawo tasvika takutura ipapo tagara pagara ande mberi kwakaita sei wabhombiwa Kutengwe takambopagara kanzi achiuyai tokusikana kuti ndiyo makomrades mwaona hembe dzabvaruka nekutiza musango muyemuyemo taenda tasvika Kutengwe kuyo takubatira zvakanaka taiswa kusecurity tagara hawaniki tiri kusecurity vakusecurity kuyo tazoenda kusalindiwa kumakambani salindiwa togara achida kumbouya futi warungu waiwai nozi ndege hondo wakumana hondo yauya vanifara kutiza kuenda musango chienda muri wairi watatu wamushiroti wamwe waruku tsagiwa vamwe waruku batana mutasvipa ndendei tanzisu patatoa tiri 8 anzi kotaisa bhesi nana comrade Makasha ndaenda nawo takuenda kusaidi unenge kuZambia tagara kuyo atanyakuzokunya kugara comrade manje apa ndikandoti comrade Katsandi tasvika kuyo tagara kuyo kanzi kunoona udakaenda kutraining akuwapedza training saka umwe patipaipa umwe akabva watiza kuenda musango talidzo wapembe taenda pafoni patanyuwa mazita zisizongodai kuma44 kanzi nhabo bhesi 1 yesu tiso mwatisa ndaenda chwa slogan kusvika kubhesi 1 nakamujali wanzi wape chikafu ndakuwa chikafu pambakatomira madhoshi namaskania nemabhenzi tapinda
mutamwemo takenda kutete tasvika patete tagara patete paya tagara paya patete paya tagara kanzi no mimi muchaenda no train muchaenda kuBeira no train train yatazotuha pataduka tichifamba nokusena ndiko taina no bridge ro kuna Zambezi rakareba maningi riri pataenda neikoko kusena pataenda kupinda side Samakweza pataenda kuDondo patapinda kuBeira patatoha nobhazi kanzi Shingaira pataenda kunonzi Kumanga tagara Kumanga kuyoko tisu tagara pamanga paya vatapuwa hembe tachinja tisu tagara paya tagara kanzi no vanhu vakudiwa kuenda kupi kutraining taenda kuTanzania kwe takaenda sika wamwe tasingada bauti sangana nevamwe waye wapedza training kwangu wakaichokwe sinopinda kutanza pinda imwe motikari tisu regiment 17 sitakapata sindiswa pa regiment 10 tagara pamwedu wangu watoita marikusanga atoita training yandita pedza phase 1 sipatabatiwa sisu tapuwa mahembe tipinda kupuwa hembe atotama phase 1 puwa futi timanyisa kuseni mangwana timanyisa kuseni pwata kutrainiwa dziso futi inovuliwa so chidziso dziriri dziriri funga na kufunga fungua pedza paya tagara phase 1 yapera vachinzi makuda kuspecialize vanenge vane chikoro chakanyanya wai enda uku vakaenda kudzidza futi hombe manje sisi patasienda kuregiment 12 tazokugara tichita training takugara atapedza andi makudzokera kuZimbabwe tadzokera kuZimbabwe tisu Zimbabwe kuyokwe takadzikira pa kuBeira futi tadzikira kuBeira patazachitowa nomota patauya kuMozambique kusaidi kuna pananzi pa kunana maku kusaidi kuna mafoga apo tazopa mafoga pataenda paguma mberi kuti nokuboda kuno patakazona pano wamwe patatohwa papo tapuwa pfuti kandi makenda taenda nokutsetsera pinda mwe kwa munanzi tsetsera mwe yomu ya mwachichaika paya muchigara muchimamirira muchamirira matakura makasha svika pamusoro potsetsera takona kuti tapinda boda tamu Zimbabwe kwaZimunya takumana muno mukaita zvekutamba nohondo kuno Zimunya iyo kumanikali kumanikali pamwe kwa deploya wawiso ma section pamwe tuma section pinda awo tendera momwe dai sangana zimuno madzakutsaku kasangana madzakusaka anenge akapfeka kunge makhumulezi moye msika mchimburowana nawo tadalika munzi pana kana mchizwa pana zipampudzi paye wanaye uko wana dzobo chipano kachikora ndzidzobo tabva chikutendera imwe mchisangana nawo muchipitana nawo mapitiro mwe pedesera nguwa diki kanzi honde yaenda sei wana vakusifaya andikshaya mchitowa mga makenda kupi makenda kudzapasi vatisatenda kudzapasi makrosa makwaZimunya bhato yamakatanga kusangana nemasoja aSmith muchiri kuirangarira ndiko kwaZimunya ikoko chii chakaitika musiwo takandoona nawo walowana kana chikafu hauzode kusichijaba ndakunzwa kuti vakasvika sei zvakatanga kuseni here chii chakaitika ipapo kuseni pachituti zitausoziva kuti munhu anenge atengesa here kana kuti wamwe anenge imwe chiti matengesi wasi wamwe anenge wari mumaopi warunguwa ine mabhenekura nekuti pano wamwe anenge wari mumaopi wanenge wari 4 wanenge wachiita vanenge vakadzidza nozvoreki waiwai wakaenda mugomo muye wanenge vachiti ukumumwe anenge ari uko akaona movement iye anenge aona kana kuti akaona kuti vanhu ava vari kutaura chikafu kuenda kubhesi wanebva wataurira mumwe anenge azvakaita sisi awo kuenda kwataurira kuti uchiuya panapa kuona here movement anenge anobhenekurara chiwo uchiona here vanhu ava vari kufamba so upedza wanoenda kudainza awo achipedza tese kusingataona washi vanhu waiwai saka baba soya warungu manje
tukafata talwa nao hapana kakora ba tapedza taenzoka takufamba Petro meme pa munopo disipesa ka mwachenda huko saka na uno mwe ningo washiri iyo mine mshitangeza muri wanyonika noteterano amwe wa gara wali mu wai nao tuzenda kusangana pakati tagara tazenda usaidi unana bosha kuita pedza patayambuka takenda kwa sinibu 20 tatoha makomne takenda amwashidonza futi mama futi hombedzezi makumbo dzezi na mama request tenda kudzapasi takasukara kudzapasi tagara kudzapasi takautora tichiri kuenda kudzapasi chikwata chamaifamba nacho mimi maifamba na comrade vanana comrade Bazuka vanana comrade Edward vanana comrade Caesar no mwakandodara wangu ndoti wande nana comrade Tito nana comrade Machipisa ndo kuno mtoko uno pana chiri panyanga asi pamakasvika kwaZimunya makanzi varume muno mune hondo mukaita zvekutamba munova anditi zviga zvamakapiwa nemamwe makomrades akanga asvika kudhara chinzi kana uri munzvimbo ineyi hauiti chakati hausangani nevakadzi kana dai muno vakadzi haufaniri kubata vakadzi hazvibvumeba izvozvo unoona ndege yako wega saka usangasvingati bauti upfimbe vakadzi ndoti vazoti vamwe vanenge vagara havo asi hazvitobvumi izvi zvachose saka vakomana makabva navo kubva kwanyakuchena muchienda makaramba muri mese aiwa iwo wakazosawaidiwa takaenda nawo Mozambique omwe wakasasa chitorina Mozambique isi vataenda kuTanzania makaenda mese muri 3 kuTanzania takatowanda ndikuda pachikwata chenyu chamakabva nacho kuno kuvillage kwenyu takatowanda akomana takabva nawo kuvillage nevasikana asi vasikana vasisa kutembwe akomana ndiwo takasina nawo ndobva manotirena kuTanzania mese futi makadaro takadaro vamadzoka muri pasame regiment takandodzoka bva tangopasana vamwe vachizinda regiment yavo vamwe vachizinda dai asi takazinda pa kudzapasi vamwe vakaenda kubhesi 3 vamwe inda ndiri kubhesi 1 saka ivo vakomana 2 vamataura vaya vamakabva navo kunoko kuhondo vanga vakunzana comrade umwe ainzi comrade Mapfumo umwe ainzi comrade Kasikai umwe ainzi comrade Tito saka mese makano operata muri kwaZimunya taka umwe wanenge wali kuti kana mushopo umwe wanenge wali mberi umwe wali mumashure uchingenda makadaro atara kuzoti iwo pakomana 3 vamakafamba nanawa even kwasara ndino mumwe amwashibwazi ndo nimwe group nda kudzapasi vatagara mbesi 1 bwazi ya comrade Lex Nungo ngachinzi warume tikuda vanhu vakatraina kuTanzania muda kuenda kudzafuregi kufaro patauya mabhasi achibva ma United patatoha takatoona makambani mairi nemaraifuru edu etandinawo nokuti dzedzidzi pataenda kugoromonzi patene futi majuru unokuenda pachiklasi papambano plus ingani mombe dzomukaka tasogara paya tagara tatoha tobva iko tichienda kurufaro tichidzoha manheru pedza kumasha pedza zveindependence patadzoka ngachinzi makubva kunoku vamwe makaenda kupi vamwe vachaenda kuChipinge kasi kwakuno kutongogara ipapo inini bandaenda kutaundi ndaenda kutaundi ndakasvika vamwe vaenda kupi kuChipinge ndadzoka vamwe vaya futi vamwe vangu watowa bva vaenda kudendera kudzasuku ndasvika vanzi iwe chienda kupi chienda padeni vachajusi paya pana maofisi daripo unopuwa warrant woenda kupi woenda ipo ningoshinda ndikati ndoda kuenda kwaMutoko ndapuwa warrant iyi ndaenda kwaMutoko ndauya kunoko ndaenda padendera tagara padendera kanzi kuno makubva makuenda kuHarare kuzengeza 4 takuwa manje kubva uku mota convoy tisu tienda kuHarare kuzengeza 4 takambokugara tagara chitambira mari tiri imomo gara asi vakomana makenda vamwe vakomana vedu vakanga vatohwa vachienda kuNational Army anzi vakomana kuno mari tachindoti toda kusara kupati no shamwana ndamusha mwana wangu kwamakosa uko ainzi Nyamuripa
ndishamwa ndikati ashamwa andi unechina wenza aiwa ngati gari ndikati aiwa ukwari kupuwa mali iye basara batendi bati boya mota ndi kuli veki dakenda kupi yauya kukutola imu dakenda kingomu batenda kingomu ngera toa batenda pa ingomu batafika wanzi kushanda kutoa futa kumona uzipula paseke kuzipula kwiyo wanakuya wakabolamba wanzi zokai futi moto lwa muchitumbisa ndipo pakasoyasha mwale wangu yo pa Nyamulipa enzi machipisa bakasona bataka butazosia na makambani manje yakazinda ku B ni banenda ku D tapeza ne to train wa National Army batapoa hembe nyuwani National Army tapoa hembe nyuwani tagaragara batanzi off imi mshanda kupi ku 28 apa bashanoe bye bye taenda ku off tapo 21 days ndikana makuya mukuzoya papi mulikuya pa kwa 2 brigade ndipo nostakula ni mota maenda kuma unit penye tazofika sachinja ndamuchaende huko makienda ku Bechnaf Bechnaf atansata kusika pa Bechnaf pasho taindolona tili kurefu tatoa nomuno ma benzi zanzi mota nywani tanza touya tupake watapinda mota mwemwe tadoka tichifamba kienda kwa Mtare tamba kwa Mtare ndikudzika Bechnaf tadzika Bechnaf tasvika pa 35 ndiyangaidi unit ndakatama kupinda unit iyo zogara Bechnaf ngwadikidiki sachinja vanza kumana popoya wagawa ndandina kubrigade vanza kumana pipeline yakata si yakaduva pipeline saka izvo zvoita makenda kuhondo takuwabva kuchipinge taenda pa Mtare saka chipari adresiwa akomana makenda kuhondo akalota akapfeka sutu ngabuda aende huko ali kunza zino ngabuda aende huko ali kunza musoro ngabuda aende huko ali kunza chinga ngabuda aende huko akalota akapfeka sutu ngabuda aende huko waibuda wana Mozambique sibatasara futi zakata kuzara maground obora yaya anzi munhu ega anotora futi yanu zakuti futi kana ikata stoppage unokwanisa kiremeda kwakaenda kutora futi yonengo shida yeye tora totaiso makamani nawo anza kuwenyo kaenda Mozambique sakwana uya ndiwasha kutora ikenda Mozambique kune kuyashanga kakura atatoa lakenda kwa matsanga manje tiso pinda pa border Mozambique kaita Mozambique nayo Mozambique honde nayo ndakadonza ndichipinda Mozambique ndakagara 11 months tiri kunonzi pamuda nomwe makumuli tati na wana nakasambalale pamuleho huko wana chiyangwa itanti nanga likupuru wangu nana hwicho dalwini huko ndakangwanda wanda nana chinomona izi tumai ukana kwa Nyamusuru nana Joseph Jumbe kwa Nyamusuru nana chinoro wana Nyamono mudzo kutanti nawo watagara pamuda pa atakapagara kana refe na manjala himbe inoshibai uchitora futi uchitindi ninge yakachena sibuzisa yadiminyanga sana sakita kulanga sadana sakuika sakanaka tasoba kumea nakata komana takatsinda no 2 brigade kushoka na nyama kukarui ndio katichinja gara pipe ndeni okay tagara pipe badauya ku Zimbabwe batapoa off 7 days pakutanta pakulora akazi kwa chichema wakazi kuti msadu kusia basi ngati ndakenda kusia tiso 7 days apera tiso mukenda ku Romsi 36 ngamuna so group ikoko watanzi muri unit yenye task force amakabwa fina mapepa wasasara ndipo tatoa tenda kunyanga ku training tatoa tadzoka futi kuchinja wae amwakangu wasara
omwe wachinje 1 or 2 months wadzoka iyo ndio kazonya kusiya basa wachinje wacho takadhonza Mozambique taidhonza Mozambique tikadhonza Mozambique tikadhonza Mozambique wamatsanga svikana padamboenda kunonzi kumavhundu kuti kagara kumavhundu koshe kuti kazobva ikoko matsanga akarohwa ikoko taenda kureki tikaenda tiri kureki tiri 5 tikalidziona matsanga hapana akakora baipapo tadzoka anzidzoka ifuti kureki tadzoka tazodzoka tikati bhesi rakakura ndinoda vanhu vakawanda seri inoseri kuno vanhu futi kuti kuno zvakaita imba ine dai kuno rimwe kuno vanhu ari mabhesi kumafundi pavagara vachienda kurohwa no PG tazobva ipapo panyora tsamba nzi kana muchidida terai kurongosa ipo ndio pamba chitogadzwa vanhu kuenda kugorongosa tipule pakurosamende Nchope chienda chisiya madhiramu pawa parafini ataenda Gorongosa tagara Gorongosa pokazoyamo komando nopara isusu taifamba nepasi vamwe vapfumba chaenda kodhipula kumberi kopara nekomando kwakwarohwa Gorongosa kwekuyo futi kunokuka pakavharo kwasamatenji kwangu nemwe nyanga yenzo samatenji yaisvikirwa kushirwa ukasa banana isichirwa tichadifanza iku pataenda kogara panonzi pakavharo takapagarawo tizochinjiwa navanhu 2 brigade tasodzoka kuZimbabwe togaragara svika nhonde yakazoperawo iMozambique yakanga takaine hondo yeMozambique yakandotanga kusvika naipere but asonzi hondo vanhu vakutaurana but yakogara kuno kubhodha tiri mukati munomu ndipo ndakazochinjawo pandazoenda kukomando bata kukomando patakazoenda kugara pakayadrum pamudzapa kukotwa tazogara tagara tiri pakomando zvakazonzi tiri pakomandopo taita zvimaenda brigade zvokuridza pfuti tazobvapo na meja ainzi Mulambo achinzi vakomana dzavakarunyira kupe kuti ndozi mungangende kuDRC tikati izvo zvinenge zvaita nzi tuzi kana ofu munoshaya ofu tatakaenda kumba sendinza zvakazoitika ofu yatinazogona asvika kukomando standby tagara standby kanzi 100% standby tatatora futi tagara nechindoti kumanheri kumapasi 3 kuti 4 ndaimoja chikafu tune mota dzasvika kunofwe pindai mota ataenda kuairport katigara tichirodza zvinhu zvichirodziwa tisi kuDRC tikagara DRC taenda paKinshasa takatama kusvikira takati komando para atirali tikagara kwada kuuya matusi achikanzi ari kuuya kurowa pataenda isisu kunenzi pasero patadoka tichirowana naye pasero paya tasodzoka rodhi kuenda kuAngola ngati Kinshasa inorodhwa nechete inoenda kuAngola wana mamwe akaenda padhesitesi kutema vanoisa vai maodhropa anosvisikandala tadoka tichirowana naye pasero tazouya patalala sango pamwe wadzoka pato vanhu mota vachinzi ati mangwana ndiri kuuya kupi kuti kwanondonyora tsamba kavazizi kuti pai vari kuti vachibva vatoita kuburidza kuuya paKinshasa pamwe vasara vari muambushi sepa tadzoka akaenda kuKinshasa tasvika patapuwa maposi anotora nyere tawedzera dzimwe nyere pangwa tatoma7 azinakomana tikuti wada vanhu ivavo vanhu vakarohwa pakaitwa basa svika vanhu vaya vamwe vachibva vasarenda ndokuti vamwe vakatomboisa kuZimbabwe kuno tasogara muDRC tikagara tiri muDRC enda kusaidhi kunana Angola rieri takuwa havabhautiza batokwira ndege badzokera kupi
kusedza kwae poka kami tasogara tiri muDRC kusvika hondo yapera kusvika tawithdraw tasogara tiri pacommando kusvika no ndazonza nguva yakwana ndazokusiya basa makore akwana ndatitaya saka nanhasi ndakandogara ndiri pamumba ndikora kutakaita asi ndongozvikudza nekuti kugara kwacho kuri nani nokamari kuti lupuwawo zviri nani asi handizvo zvimune makatarisiwa mune makatarisa pamwe tichaona zvakaita sei zvakakukumuka saka asi ndongozvitenda iti kuti tikuona uchigarisa mukanenge ari nani asi anengoti magariro mune makaita acho ndizvozvo kuti hamungatonge kuti dai mutandati zvakati mese hamungabvumaoneka kuti muone zvigaro zvakaita sei zviri pamusoro asi aiwa kugara hangu zvakanaka pamumba pangu nomhuri dzangu novazukuru vangu notuzukuru zvedu vangu andakagara zvakanaka nemombe dzangu matanga ndinawo mbudzi ndinazvo hama dzangu togara zvakanaka ngati ndomagari takaita rwendo rwoenda kuMozambique tidzokera kumashure kwakatanga rwendo rwenyu rwokuenda kutraining rwanga rusiri nyore asi ndikuona mapamhanya ipapa hamuna mangotitaurira muchisumuka nekusvika hamuna kutitaurira mararamiro amakaita pesa kurarama kwanga tairarama zvakanaka tichitsvaga chikafu naakamujaliwa vakamujaliwa vanga vachibika mukicheni wandoda kana maizi wandoda anga vari kudharo enuku wandoda ndiwaiona nezvelogistic wachienda kutitsvagira chikafu kutsvaga chikafu kuzvinzi kumana idai motore chikafu kumasaidi kunonzi kuSabondo vanoenda kutora kwangu kuno zvivere zvakawanda tumwe tainzi tumatekenya kuti kumatekenya uku kunoruma handi munzara umu kunopinda mukati momuzara kwaida kuita mwe nhata kupinda munzara umu pamwe kana usati wakuziva baiwe inotijiwa muzara nyama yese unozitonza papai asi waiti zuva manje kuti iwana matekenya utotibura vanoifa titatuwana mutu kanda mazaifo watitatuwana mati muyemwe mukati momuzara muyemwe asi kurarama kwacho chikafu chacho taindojawo ija asi chikafu chainetsa asi mukuru iye akatiraramisa kana ainge ichiti akaenda towards Christmas waitsvaga shuga chipuwa kapu tichimwa tiwo sinenge isina chinhu hai asi nondomwa tichiva taakuZimbabwe chimwa tii pamatekenya apa makaita kai matekenya takaita ndoana kuti takaita ndati makaita ndakaita inini mulidzo ndakati aita tichikutiburawo tokubvisa tichikupwanya matekenya aya wamwe waitoti kana waona endai mopoe kana diesel oisa diesel remumayemo saka pakuisa diesel zvakasingarwadziri aiwa mutengo wokisa kati wakura kawoisa kana mushonga zvinoitwa nemamedics kana manesi ndokuisa pana chirondapo saka tukatiza diesel waitona kuti ututwa unopfawo zvakaita nditukaisa nhata tiyo ukaisa ninzi ukafirita unozoona kunafta kwaita sei kwapera ubva wafa ndozvandofanana nematekenya asi nzvimbo yacho inenge inotuma wakati wandei asi kuti takazoenda nekumatraining uku kwankusina vatana Tanzania takazogara takaidya chikafu hataita kana dai usingadeba chikafu waita kuti kana usingadeba unotora plate yako woenda kupuwa chikafu wobva waita straight kuenda kugomba kourasa kwete kuti unosaya ukarara mubharagi unotigura zvimwe zvekuti unonzwa tsitsi vanokutigurisa vanokupanicha saka inda maidzi dzaitawa dzanga dziriko kuti kana unobvudzi hombe waita uchitipa nokupwenya paipa inenge chibara dambuka saka inda dzanga dziriko dzairapike maidzi tasi kana waona kuti ndaniende paunokwenya bvudzi kutogeza basi pane miti kuti unotokwatura makwati acho waita wapfanya utogeza nawo bvudzi utogeza musoro muno utowacha hembe kana dzasviba unotowacha nemuti iwoyo ukapfanya makwati acho woisa papo utosukuta wacha dzinochena muti wacho kunowanikwa watoti vakomana vatozowacha kuita kuti kana wasaya vanonzi madzongwa aya
kana kuno mwedzi nikutochira nousiku ndi mutongo singabvumi mutongo notobatiza nguwa ineyi svikana kwakudoka makutodzima moto uyo mochirara henyu zvekuti zvaindonetsawo kana ukatoona saga tozototi watoona na kumbezi chimwe chaikuraramisa yanzi chainzi chirenje chirenje chaswaiti ukabatiwa iko kana ukaba munda wanhu izvo wakaita Mozambique wanoziva mushonga yakawanda wanoita wanoisa munda mamuyo unokwanisa kuzvimba mimba iyi mishonga yechivanhu mishonga yechivanhu iyi kutozvimba kudai zvekuti ukanonoka wanofa kana watokasikiwa ndipo paiti wandoda waye manje utoti mhanya nemunhu wotenda kuti wakaba kupi wotenda woenda kunda panapa ndipo ndakatora munhu wototsvaka vanhu vaye vaye ukuita sei ndipo hembe dzinonetsaka musa dzainetsa kutopuwa hembe woenda kuwapa kana nechikafu wapa kuti kulima kwawo kuwana kundoti kutokuta apa diki kuista ujara utubage chirenje ichocho chairaramisa vamwe asikana uraramisa ukabatiwa no security waibhuliwa titaure pamakaba imi ina ndakwanisa kuzogenda mbari kuti takazokabva takasika kuzoenda kutohwa kuti ukagaritsa manje miri unodzika uyu kutodzika zvokuti iri wako iri nyama iyi kudai inyama iyi unosara bhonzo rega rakabata neskini unodzika zvakaita imi watete pinda kuda kuti ufambe kana panenge pakakwirira uchibva kana muhwizimu uyo haukwanisi kunoti aiwa saka uda isusu atiti takasikararamira wamwe zvinokuita nemudzimu yako unokwanisa kurarama mamwe unokwanisa kuita sei futi siya mumwe unoti zvawandakaita zvino zvimwe ichina shiwa munhu atiita sei anenge anodzinda hachikana mumabharaki muyemwe uda kuti comrade inde kuchikafu mana pasina kuna comrade asiya mabharaki kwatiita sei otouya naye wachawa wana wakamujaliwa ngwari kukicheni ndiwaite kuna chipazvo chikafu pane pakawandiwa kanini zvokuti kana usati waona munhu wokuziva kwenyu kuti shoma comrades yawo ndotoramba comrades ano kwenyu waya tona kana muri kusekirira mubvumo kuti mutaure nevamwe vaya vavesawo ayazviti kundopedza kudya kwacho matonzi kana mapedza kudya endai munoya muchigara panapa patosvika mugarana mapedza kugeza maoko pedza kudya sadza mapedza motowana shefu muna waya makudzoka kusecurity kusvika mapedza kusecurity masununguhwa ndipo unozokwanisa kuzotaura nehama dzenyu dziye uku unokwanisa kuti kana akuona kwanisa kuti ipo unoenda kugeza plate kuhwizuku anokwanisa kundoya kuzvilise kumusha wakusiya sei mumwe anotokutaura kuti wawirirei kuti koiwa wakauya wangwasirere ndo ndimagariwo ona nzara yanga iriko saka hapana pamakambosvika comrade Katsandu kuti hai ninika ndakaita mistake daisina kuuya kuno aiwa kana dai kwati wakaita mistake Zambezi muneziva liva iye handiyakareba pana dalika kuchikomo maindenda kuenda mhiri kwaZambezi uko mautogara kana dai wewe kuda kuti adai ndasina hangu ndisina kuziva kuti ndai ndasina kuya kuno hapana maitiro usha wakutopedza training usvika zvanaka kana usina kufamba utogara izvo ndikubvunza kuti mimi hongu Zambezi ariko ende acharamba ariko asi mimi muri kumhiri kwaZambezi makagara pane rizora makati hai ninika dai ndakaramba hangu kana ndichingotizana ndichinetsa nemadha uyo hausi upenyu hazvizoite ba nekuti isusu taitoda kuti ndiibatewo futi inini pachezvangu zvokuti kana nanhasi so wazikuwa ndotana mafuta endinawo umuti ndiri kuarmy kubva ndiri pamutare ndakatanga ndichigara mu3 brigade former 3 brigade ndiri pabashinafu bridge payo pano kembe kuti panoenda rodi kuti yakaenda kubashinafu kuenda masvingo iyi kuenda muchipinge ipa pakati pajunction ipapapa mukati ndipo taigara 3 saka muri kutraining ikoko zuva ramakatanga kupiwa pfuti kuti iyi ndaibata makanzwa sei aiwa murari wange wakawanda kuti ndakwanisa kutovhura taiti kana tanzi endai kuhuni futi dzenyuma yeKenya ya kusvika iko tasvika kuenda nozimwe genga dzedze tosvika togara takadasi iwe vhura yako tondoti wakukwanisa kukwanisa here svika kwakukoka akukoka anasa kwagwijinira
zaiwa zviraiti takikwanisa kuita sei kivhura kana kuti ndaimotore pfuti kwamaruku aiwa kwanisa kuita zvidzidzo zvepfuti kuvhura ngita sei aiwa zvanga zvambopa chinangwa chekuenda kuhondo changa chiti chekupfura muvengi kupfura muvengi nekuti tigare zvakanaka tisununguke muno handiti makwazimunya muri kutirangarire pamakati triga pekutanga muchiuraya muvengi kana kuti dzenyu mairidzira mudenga unozoridza mudenga sekukaridza mudenga kaiwe ndio uchafa saka iwe unofanira kunge kutouraya ukasaya kuuraya iwe kuzoti iwe waenda enemy ninge yakadzidzisa kutraining kwanenge wakaita ndio kutraining wakaita enemy saka iwe kuda kuti kuridza wakadai wakatarisa basi kudai so azvigoni kutonatsa kutoema wendo pano muti unenge wati kurei kuti enemy ngezoti tuzi apa ndipo patohanda munhu ndinomuti ushiridza kana tu statu wadona pasi watotora ichi watotora kafu ndishi uenda pane muti uri padhuze wotoridza wadaro pedza mwenda saka takatogara takatarisana kudai vagona munototi kwazimunya motoziva kuti ndakauraya kwese uko kubva mana zimunya macho kumozambiki nekudana DRC kwese aiwa machena asi hondo inorema zvekuti zvikufanike zvinotaurwa nazvo kuti kwai isingure tizoisunungure mukoma pano nyaya nyaya hombe asi alright tichienda pastatement iyoyo inotaurwa nevana kuti endai munoisungira pamakaisunungura tese tizoisunungura kufunga kwenyu mise vachitaura statement iyoyo munhu kanenge anditi zvavanenge kuti toda mabasa toda zvakadai ende imi kuona kuti vanhu wakadzidza chaizvo wakadzidza umwe waishanda mumabhengi muziva kuti hawasisina mabasa waishanda mumabhengi wati wakatopinda pauniversity hawana mabasa vanhu wawandisa ende zvikoro zvawandisa kakuona zvikoro zvatekeshera mauniversity muno awandisa ukaona makosi ari kuti wanowana awandisa zveni kana ininiwo ndakatoita kosi yekupetrol beating and spray painting yokurova mota uchispureya zvese asi ndakatozvina kuti hazvibatsiriba kwakutogara hangu ndiri pamumba ndichichengeta hangu zvipfuyo zvangu nemhuri dzangu vasukuru chigara muri kuManicaland shoko rekuti takuenda kuceasefire rakauya muri munzvimbo ipi ende rakasvika sei kwamuri kuti vakomana inondouya ceasefire nditi waimutaura kuti handiti kana dai paaenda wanana comrade Tongogara watotaura kuti vanhu vari kuenda kuLancaster ceasefire saka wachitodainzira futi nemachopa vanhu vari kuenda kuceasefire vanhu vari kusaidi kwakati kunoku muri kuenda kudza pasi vari kusaidi kwakati vari kuenda kwakati wese moita sei vanenge vachitodainzira nechopa ndini nhengi ndi mukuru wenyu so makazvibelieve here kugutsikana vamwe vanotosara varimo kasi vamwe vacho vakazosiya sadza nokuti kana masara munenge makupinda kaa mutoti hatasununguka asi enemy inenge ichirimo futi ichiita sei futi ichikutsvagai nokwanisa kana kutopuliwa vamwe wakatopfuliwa vamwe wasara asi vamwe wakazoita sei vamwe wakazouyawo watoona kuti hashuwa vanenge vatoti shuwa hatina shuwa nazvo pangu tikwanisa kubhombera tiri kupi tiri pasimburi point ipapo kuti pasimburi pano ndi munomboita parade vanhu makawanda saka musina shuwa nazvo zvekuti mukai muchibhombera zvakaitwa kunyadzenya kwenanyati vamwe munokwanisa kupfaka vanhu vanenge vakazara pana nokuku saka pakutiza paya iwo kandokwanisa kuti kandopiwa ukadona unokwanisa kuti vanhu vandodarika vachikutsika pakaita sei wotofa ipapo saka pamabattles amakarwa kubocha marangi nekuzimunyoko hondo yamutiri kuti apa dai pasina mudzime yangu ndingadai ndakasiya sadza yakatanga sei ndotanga kaanoziva mune apa izvi ndambotaura zvekuti unenge uchiita tengesiwa asi varungu vanofamba munhu wari ureki waiwai vanoita zveureki vanofamba munhu yani izvo takaita takadai dai tiri ureki imi mune bhenekulari munotopinda muamari munotonzi tsvaga bhenekula iri unoanda kuti kana kwatita bhenekula kudai so uchiachuna zvinhu zvinoya padhuze ushandisa kuona kuti shuwa zvimwe zvinongosetiwa tatengesiwa asi munenge musinatengesewa nonyaya chi vanoenda pagomo rinenge rirefu kuti apa inenge rodhi ngona zvakaita soma ndima yano papa
mota inenge ichifamba ichienda munhu achidzika anenge otaura kuti muda kukwira gomo iri murambara iri iye rikende munoti hapana mota haina kumira haina kudzikisa vanhu iye watodzika watoenda pamusoro pogomo pai vachitarisa uku nokuku mafodzi masaidi ese ari 4 izvo ndapotara zvekuti uyo akaona chinhu anotokudaidza kuti uya pano tarisa pakadai pane movement iri kuitika vanhu ava vanenge kwataura mugomo rovati isadza iri kutoenda kubhesi maona saka mukuenda kubhesi muende mozoshedza haubva wakuti wakuona inhasi wobva washedza ndege nhasi vanoita mazuva mairi vachikuoti shuwa vanhu vakuenda vari kufamba so ende vanenge vane magiridhi referensi kari kuti shuwa kana ndege yacho chinzi kuya kobhomba ina yakobhomba papi pano chaipo pamba panapa kuende uchakukana pano yamaona vamwe ndiponzi vamwe vachidonhesiwa nemaparatrupa uko vamwe kana vachitotsesiwa nemachopa aya kandi wakandostopa iyo kubuda kwako iyo kakasika kundobudawo kuti wabuda muno zvakaita mukiringizoni muyomo wotoziva kuti watsvedwa wakuzotofema wakupi ende miri kuti nechandomhanyisa uchatakura uchine speed yaunenge unayo speed yaunenge unayo inenge yakawedzewa kana wakumhanya saka ndopana chibvunza kuti pamabattles ese amuri kutaura nereconnaissance yaitwa nemarhodesian soldiers iyo battle yamuri kuti imimi takagara nhasi kuti musi iyoyoka zvakatanga zvakadai takaridzirana ndakazobuda so ndoyandira kunzwa kana yakaitika kana kusina ndizvozvo inoitika yaitika manje bhetro pakubuda pahamechozongona kuti mabuda munozonda makutoseka makuti shamo pai ndabuda tabuda sei pai vachipanda tabuda sei pai pota tafa kampai kuti nyeri dzinenge dzichirwa kana kutolwa uchina kuti nyera yaro hapa pamwe unomboita turia yakadai namaswere kuti turia kuti uri zipa papo ukazina kuti zvinenge zvapora wakutokura muvha papiwo ipapo asi dzinenge dzichirwa mudhuze unotoa svika nawo nemudzimu yako zvinoenda nguva yacho mudzimu yako yaikuhwira paintegration apa makatobatana nemasoja ewaSmith nemazipra kana kuti mamuna dai mambo saipo ndambotaura pautanga paikuti patakubva muchitumbwisa vakatora takati katoa mwe tikaenda kuingomo uchizodzoka maida kuti uende kotora komona wasipura zvibva waramba isisi yedu yakanga iri makomrades chete ndokubatanzi imimi izvo mapedza training muchaenda pa28 pana shanewe paya ndipana mukana mishina ndipana pane zvimba zvimwe zvakatopanyika hazvo takuchizoya maita pa2 brigade takushibva tatoa mabhenzi ayakamira mavelvet taiti mavelvet tobva tachinzi hamuchaende ku28 makuenda kwamutare 35 pari pabhechi navo tichibva tapinda kunevhoi takadoka tichifamba kuenda kubhechi navo tasvika pamutare darika kuenda kubhechi navo musati masvika tisvika tichiona gomba riye taisati tariona kagomba ndoona uri kure pane gomba tosvika mugomba mune pfishi paipai kusvika bhechi navo kugara unongozviona zvinogosha zvinhu zvacho chakazoita kuti murambe imimi nekurwadza kunoita hondo murambe muri muarmy vamwe vachisiya vamwe vachitasi chii zvinosiyana toti iwewe uri mwana wangu wewe kuti iwewe zvouri mwana wangu iwe washanda uchibva wati ndakusiya basa usati waona zvatakagarira zvino zvakatengwa kai nomubhedha ivo hazvikati vorora madzimai aya kuti ungade kuti uzogara nawo parukukwe hazvigonizvi wototenga mubhedha utengawo macheya kana friend yake yasvika ende kana munhu handiti toti wanogara kwagutuka kana kuti amene kwana achitsa kuye uku kana kuti kwa nemi mushamwari noshamwari munofanira kufambirana muchiona wakaenda kumba imimi mukaenda wakauya kumba kwenya kumba penyu pane zvavanoyemurawa zvaita shamwari yangu ndaita sei ndaitawo izvozvo ndizvo zvozopa kuti mugare zvakanaka kuti ndoda kutenga shamwari yanga yakatoti isingatisiye basa kati shamwari kuti tisiye basa akatisina kana ishu tinacho mombe handina mbudzi handina mukadzi ndakazoroora hangu ndakaroora muna 82 saka hazvigone kuti ndiite sei nditi ndakusiya basa aiwa
zvibasa ndaito zvifarira kana zvokuenda Mozambique ko taindoti hedu mazuva akawandisa asi takazochinja kunzi makiita 6 months hamuchaita kana 8 months kana 11 months kana 12 months takudzora sipedzera kuti takazopedzera takutonzi 4 months tiri Mozambique asi madzimai anenge achindochema kuti aiwa isusu taiti kana mukembi ndanichada about tigara ndoti dai tikandobva kuoff bataponzi ndai muchinjamo kuti tanda kutokudawo kuti kugara kusango kwacho notokupinda muropa zvokutoenda kusango zvizvo handiti kana matsanga atoziva kuti kumana kuti 3 brigade ndiyo wapinda kuti anga kutonasa kutoziva kuti 3 brigade aiwa makeke handiti pamaienda kurufaro muchinoita madrills ekusumudza flag mainzwa sei? aiwa ndikunoyaka zvakada wasikana vachiuya mukoma mkwacheta kuti wazokumbundire kuti unenge wapfeka uniform mukoma wachitika mukoma ndikuziva iyo mwe ndikuziva shuwa ndizvozvo wese wanenge achitokufarira noanga achikuhwisa uyo anenge achitokufarirawo futi zvese wakadzi ava auzopfimbimba saka wega ndikufarira kufarira handiti saka 1980 muna April 18 April 1980 flag ichidzikiswa handi dzimwe yaidzika imwe ichikwira makanzwa sei ipo paipa? aiwa tanzwa manyungunyuku kuti takugara manje zvaita vana vakuru zvezvi aiwa tagara mushe kundochekuti izvo ndambotaura zvekutoti chete hamuzobva mazoti mese kuti muite zvimwe chete aiwa vanenge vakagarawo pamusoro vamwe vachigarawo mudzasi vamwe vachigara mudzasi vamwe vachizogara mudzasi zvakafanana nekuti kana kwenyu chaikubasa kwenyu mimi kuno vamwe vanenge vane nyedzi pamusoro koita vamwe vane dziri mudzasi koita vamwe vari mudzasi kuzoenda nokushanda kwenyu muchapuromutiwawo muchapuromutiwawo muchipidza kusvika naiwewe panoona kuti iwewe nyama dzako dzakurwadza zvakafanana nekuti ini ndakazopesa ndapa komando inoshanda zvakati omararei asi kana unochido nazvokuti ini kana wakomana iko ndakabva ku3 brigade waitoti kana makapteni nemameja toti vamuudza munoita sei anodzoka haindiziva manje ndakatrainiwa rezoti haadzokeba munhu nekuti kutraina iko ndakaita kutanzania ndakatrainiwa zvofiziki zvezve training yacho vane kutraina zvekuti ngotanga kutraina chikomando saka zvekutoti kana manuvha acho mutonzi endai moje kuma 6 o'clock kana kuti kuma half 5 kuseni dzomakumheru mune makubuda mukembi ende mune makatakura nando magumbezi kana kuti kana usina chinhu unotoiswa vanoti muchanga jecha liye muchanga mutoiswa jecha loweiwa musana ubereka musana bhangwa ichidai zuva pupupufu kusvika labuda futi zuva muchisvika kuregiment 13 muchibva kuregiment 11 kana kuti 10 pupu muchifamba ende muchiimba kadai mvura ichinaya mune chifamba chete mune mainstructor acho kusvika namasvika muchisvika paye yobva yauya poreji vanoti uju yobva yauya uju mopuwa zvimwe zvimabhoro zvakaita kunge zvimabheseni zviri zvosirivha uchizaziva ichocho mochaya pedza manje washiba ushiba waneti waguta washiba manje mopedzesera moenda uko ipo mune makazorora henyu tora noshamwari yako moenda kugara ipo mune makagara muchigara henyu momira futi nguva dziye mobva futi ikokuye moya sadza rinouya nemotikari mopedza kuja mopinda futi muchitarara yenyu rodhi yenyu yeyo kariyo mafamba naye kusvika madzoka futi paregiment penyu paye zuva richizodai futi matosvika mumaregiment menyu muchipedza kwakupinda mumabharaki vanoti mahanga moenda pachitanda chako mubhedha wako woenda kugara pachitanda chako kugara wozorora henyu mozomira kana rodai muchinzi nabo kogeza moenda kugeza modzoka mobata chakura mopedza kubata chakura moita kuita morari pedza kuita morari moenda pamundopedza kuma 11 kana ma10 moita mumabharaki morara mangwana kuseni toitoi pamwe muka ma 2 na mahafu 2 moenda kumhanya modzoka pakumhanya kogeza pedza kugeza katononoka topuwa matini kuti kwaigeza ukaita zvokutamba haugezi nguva diki diki watopedza zvokuti kana kuti kusvika padhiwa apa unenge watopedza kugeza pamwe upinze wamwe wangine pedza wangine
wangine sika mesa mapete kitasi kesa nitakulambula mashefu mandugu acho Tanzania enda na mbula kusika yoni kwa sababu chi mgoro winda utora muimba ya fande ningu imonodzora imotora muime mbula yato yakugeza yachiye mona musikanzwa wamakamboita muri kutraining vamuma makasvika kutete wakakupisa punishment musati matombeta kana kutraining ndewechi ine musikana ndasingaite musikanzwa kana nhasi kana macommanders angu kana kuti zipa ine musikanzwa macommanders ndakagara nawo kana national army aiwa ndakamboenda kuMozambique tabva Mozambique tapinda border pana vanhu vakanga vandisira mbanji mubhegi rangu Mozambique simukobho chichi chakawanda kwanoita sokusunga wachisa maiba handambozviziva kuti zvakaisa pokudzisa paya takuchiseshawa manje payabata mbanje mameja atoti no uyu mukomana haaputi haiti seiba uyu hatimbozvizivi zvofoja kana ndikatoregwa nema-MP asi mbanje mairo handiputi mbanje pana nhasi kana vanotora kana wanotondipa kaito ndinoputa asi handiti seiba handiputi asi vezinyito nanhasi vamwe wagutsikane kuti amurove mbanje wanotondipa wazhinji watoti mundozo ndapuwa kuike ndotambira hangu ndisa mumwe ndosvikawo kuna Jabuyu ndopangu ndosoti anoputa oshamwari wakawanda nanhu atoti wamwe andoti hauchaputi hauchamwadi here ndomazana ndakambomira hangu hana atombogara ndaputa kana ambuya vanga aiwa kana kwedu chaiwanhu zhinji washa vanotofungidza kuti munhu andiputa here asi handiputiba ndakangozvitadza kana zvokumadoro zvezve aiwa ba kuita kuti dzakutozvitadza kana kutora rakaramba doro rakaramba kana shamwari dzangu waputa mbanje doro ndichitovatengera doro racho chimwa changu ikokokora kana zokuti ndimwa kokora ikokora chete kana zokuti ndimwa fanda ifanda chete noshamwari yangu ainzi Nyamulipa wachindifamba naye nomwe ainzi Nyapfumbi kwamureho taifamba tiri vatatu nomwe muzukuru wachainzi Chibanda taimanya kufamba tiri vatatu tandiri mukambani mwechete D naNyapfumbi neni naNyamulipa angari mubig company former 35 ndio ndakagara nawo kumana tainduti kwese kana tichienda kumahofu taitofira live tichienda tese pamwe chete kuti tasumuka musi tinosumuka tichiclear tese kuclear makembe chifamba nemapepa tofamba takadaro tichiclear mapepa aya live yakwana topuwa pasi yedu kwakupinda murodi kwakudzoka pamwe taipata nombechi nokubabiriji pataya nokubhoera nokuchifu tapinda mutaundi mavazhinji asi tanyanya kuona pamutare tapinda tosvika mutaundi tozorora todzika mumba izvi rikapera ouya nokuno ukachibva kumakosa mbaya mukachititora tadzoka takudzoka kubechi navo pamakaenda kuhondo muchibva mukipi hamuna kuoneka vabereki kungamuoneka nokuramba kavabereki zvakaita mwana wenyu mukambomira kuti enda kuhondo akuno kuchita kuhondo inouraya hazviti kundoti musoro wechipiri ndakazodzoka uchipirika tumwa tii nochingwa nodowi ndakasiya ndikati mai aiwa ndobisvika ndichibika uko nditi mandipa chingwa ndatenga svika chita sei totenga kana tokatenga zvezvo vamwe anobuda nokuwaya uko buda mwasingabude nepagedhi tukabuda nepagedhi kuenda kuchipa magananga utobatiwa urwa stiri saka utobuda ndokasika buda sensinga ndotora vatenga torakandai kuti uchibudisa waenda kuchisa uko watenda kurara kunze iko uchapinda mukati saka musi wamadzoka vabereki vakakuonai kuti ndimakauya kumba kana kuti vabereki vakauya kumassembly point right ndiri pagoromonzi paya papurazi kusati kusvika pajuru kudzasi kunoku kunorodzi kuenda apa kachirasip neimwe kuenda pajuru pakuna pajunction ipapa pakabva pasvika umwe akanga achitsvaga mukoma wache ndikamuti shamwari iweyo kana wadzoka nenda kumasasa panonzi pamorisi pabevari paikuseri uko pana muchimbozi vatenda izvi ngaichinogaraji paseri pagaraji ratenda ukasvika unotsvaga hakunozvita vanhu vakawanda unotsvaga ndoda kuonawo Eliot basi mutavari kwaine munin'ino wenyu musvike kwakuseri pakuchirasi vanofamba so kuima mazana sei kuti Eliot ndopari ayo kana handiti pamba libva factory achishanda kana
saka ndipo wakashanda kusvika nawazosiye basa ipapo. Alright. Ini ndakatombopashanda wandipinzawo ipapo. Tikashanda futi nomumwe mukoma, tikashanda futi nomumwe muning'ina, tantu 4. Wamwana atezvara, wamwana ana atezvara futi, ndakatoti one day ushumba. Ukomanyenga uko. Ndakazorura uko. Saka ndokuenda ndokunoodza mukoma. Mukoma wewe. Ndati akanawe mtondo kuti atenge tarausi. Nishete. Oya patenga. Oya patipa zvinyuwani. Takafara. Tukatulala ikoko tikazopedza mangwana kuseni, sondo wakutodzokera kubasa. Komsoma kazonana na baba na mai. Aiwa kwakalaliwa here. Aiwa mama uya mulali. Wese wandu mdzonga kwanga waenda uku ndoli mulali chete mudzimusha mamishawo. Saka aiwa tozvikudza kuti Mwari akatichengeta. Kaundomira kuti tichanda takusutowa kana kwakodzama ndizvozvo, asi Mwari akatichengeta. Hondo macho takaita zvese kuna DRC tikaenda. Tikaita sei kuna naSomalia tikaenda. Tikaita sei takagara zvakanaka. Vamwe vedu vanayo takashanda kana nhasi kuti takatsangana nevamwe takashanda nawo. Somalia makaenda futi. Takagara nevamwe zvakanaka. Kana tosangana nevamwe vakomana kubhurayo uku kundoonana nawo. Kanjani sibare. Ese vamwe takashanda nawo kuhwange uku. Aiwa atozvikudza. Anditi. Mati pakwayagava vakasukoti kana wakanorora wakapfeka sutu mira uko, kana wakaita zvakati mira uko. Zvairevei izvozvo? Waitoti wanenge wasingadi kuenda kuMozambique. Enda henyu uku. Wamwe isara vari mukembi. Wamwe wakabva wachisaenda kukembi kweko, watotora mapepa odhima ayaya. Watofira waenda. Isusu tanga tichisataona kuti kaupenyu kaka kasati kanimira zvakanaka. Takaenda kuMozambique. Tikawisana namatsanga. Tichigaida pipeline. Tichichengetedza pipeline. Panawo maitohwa kuti muri election force. Kana kwanzi kwadhirwa pipeline motera spore yeyi. Mukabata vanhu moti kutora kuti bhesi ikwanoti bhazi ramatsanga riri uko. Moenda kutoradzirwa pamepu paipai. Bhazi riri apa. Maturo emime ma 6 degrees difference. Moshanda kuti apa pane kupota mufambo wakadii emoenda. Tichipedza chirongwa chezuva ranhasi Comrade Katsande. Shoko ramukade kusira kwazukuru venyu nenhoroondo nerwendo rwamakafamba kubva kuno kwaMutoko kuenda kuMozambique, Tanzania, kudzoka Zimbabwe yasununguka kuzoenda kuMozambique, DRC, Somalia nekudzoka kuZimbabwe. Shoko ramuda kusira vazukuru venyu nderekuti chii? Ndoda kuwasira kuti wazukuru garai zvakanaka kwete kuzotutaura chiti kwaitira kuti wakaenda wakaisunungura wanga waisungirira kwete. Inoshandirwa. Garai zvakanaka mudzidze kana maona mukaona mabasa kana mukadzidza kuti itai makosi mogara zvakanaka. Kana mukaita makosi aya moshandawo sonhongo ita kosi kugara zvakanaka. Ndichingotoona hama dzangu mogara zvakanaka, garai zvakanaka. Ndokuti zvese muita upenyu hwakanaka. Nevazukuru gara zvakanaka muchichengetekana mugara zvakanaka nana baba wenyu nohama dzangu zvese ngavagare zvakanaka novana vedu novana mukoma garai zvakanaka nana sisi vese vamwe vari muHarare vamwe vari kuBulawayo vamwe vari kuMasvingo mugare zvakanaka novari kwaChirimhanzi vana tete mugare zvakanaka ngozvisa pamberi paMwari kuti Mwari ndiye anochengeta. Hakuti kuti nemudzimu wenyu ndiye anokuchengetai zvese. Nomukomana ndakashanda nawo kana Mutare kana ndakashanda nawo ana Simangwa ndikuti achiri mupenyu here ndakaparadzana naye. Aigara kwaMabeya ndiko kwanguri mushapo wasanga azochinja achienda kusedi kuna Sawe. Mubhana wangu akaroriwa kukadzikira paManzviri oenda kumadokera ndoto mugare zvakanaka kwaSitore wapambo wangu mugare zvakanaka ndongozvisa pamberi paMwari. Nopa Bheshinafu pana wamai akandichengeta ndichigara pamba pawo. Maidhoka mugare zvakanaka nefuna zvepari zvino wagogo. Wagogo mbuya dhoka. Mai wana Lagmo na dhoka. Mai Nyamulipa, mai Fungai. Ndongozvikunda kuti makadii komuri ikoko.
nafungai makadi nanya jina mugare zvakanaka vamodha vari kutaurawo shamwari yako basa rorisenya jina naShepherd musimbise naadzimai wache nowana wangu vari kuRetreat mugare zvakanaka novamwe amai Chipo namai Raini mugare zvakanaka nowakwambo wangu mugare zvakanaka. Saka zvakanzi atanga futi mungade kudzokera. Aiwa zvaita size yangu ino wanotora vari kutrain waya wanenge wakienda asi kana zvazonyanya kuomesetsa kuti nozotorwa tichita sei enda kushanda nawo apa unofana kudai kuti kana vamwe wacho mazuva atakasiya basa waitodai zvaigoneka kuti titaure naMugabe utaenda kuti wakomana wakuru dai waita sei wagara hawo vachidzidzisa basa saka tongozvikudza handiti. Aya Vamaodza ndoda kutenda nenguva yamatipa nekutipawo nhoroondo yenyu yehondo. Ndotenda nemiwo zvekuti ndimauya mutitura nasingazvionda wandoti kwai mukudiwa wati kudiwa kudai pakaita allowance dai takatobata wako manje network yachindie kunesa kudai matona takawanda pana handiti wacho wari kusaidi kubva paroti pano kwidze mumakomoko vamwe wacho vari kusaidi kwana chiri panyanga uko vamwe wacho vari kuita nekunamudza uko dai tamatotona takawanda handiti. Aiwa zvatataura nemi tinotenda tikazowana mukana paine nguva tinosvikawo ikoko tokurukura navo handiti. Mazvinzwira Comrade Katsande vachitaurawo nhoroondo yavo yehondo yerusununguko. Sekutaura kwandaita tichitanga program, kana muri comrade kana makaenda kuhondo muine shuviro yekuti aiwa ini ndoda kuti nhoroondo yangu isare igozoverengwawo kana kuti igozoonekwa nevazukuru vangu, tibatei panhamba idzo. Zvimwe chetezvo nevabereki tinoziva kuti kune nzvimbo dzakawanda hondo dzakapisa. Vabereki mune basa guru ramakaita panguva iyoyo, tibatei zvakare. Hatikanganwe vana Mujibha, vana Chimbwido, ndimi makaita kuti hondo ibudirire nekuda kwebasa ramakaita. Mune mabattles amakaona, amakasangana nawo, amakaparticipata asi makararama. Tibatewo zvakare tiite hurukuro nemi. Hazvinei nekuti muri kunzvimbo ipi, tinogadzirira tinoya ikoko. Tiri kuno kwaMutoko kuMashonaland East Province padhuze nepaMudzi apa pazuva ranhasi. On behalf of the Zim News Beat TV technical crew, my name is Robert Tapfumane. For now it's bye-bye. Mbuyane handa mudzimu wehondo, mbuyane handa mudzimu wehondo yedu, mudzimu wehondo, mudzimu wehondo, chaminuka mudzimu wehondo, chaminuka mudzimu wehondo, mudzimu wehondo, mudzimu wehondo. Taigara mumakomo mumakomo yehondo aivata imanya takabatesa tichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo mumakomo yehondo aivata imanya takabatesa tichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana magori mumakomo aivata imanya takabatesa. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumane.